Vakwira dari nenyaya yokuti vane hondo yekundirwisa kundirova. Ngatingorambanei kana tichita tingeta tingorambana. Munhu akutaura kuti munhu mukadzi wadoro raitove shamwari yangu yandewirirana naye. Amai vainge vasingandipi bonde vachiti ndakaneta. Zvikonzero zvakanyanya kuti ndigone kuzotsvaka mukadzi iyeyo. Tofanira musikana yenditi nditomuzoti nditohura. Kurova kwandoita kuitsamu nenyaya yekuti mari yayo yavakaburitsa bamba. Handizivana nhasi kuti havakwanisa kundipindura kuti yakaenda kupi. Ngavandisiye zvavo ngavaende ngavaite free vaende havo. Aiudza mukadzi iyeyo kuti murume ndiri kuhura. Uona ndiwo akatsemura imba yake ndianiko? Ndiwe. Wakatsemura ino kuda kuti wakaishandisa zvisiri zvemba yako wakatsemura imba yako. Anzi ngaiparare unoti kudii baba? Daddy. Handitarisiri kuti vangati imba ngaiparare nekuda kwekuti ndavekuda kuparika. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Amonu yakuno. Kuyakudali tiendezo nidale musha wetu. Taure. Pamusoro idari. Ede tichikata. Pamusoro ishangabira. Taura munhu wamwari. Marapesa pamwana. Nodi babu. Ini ndini murume wamai vakagara apa. Ndakakwira dari nenyaya yokuti vane hondo yekundirwisa kundirova. Ndakaenda kumapurisa kakati wandei. Mapurisa achiedza kutibatsira kutisanganisa pamwe chete tigare zvakanaka. Asi amai vakaramba vachienderera mberi. Vakazondirova ndakabuda. Ndabuda mukadzi akapinda kumapurisa akasara achiti andirova atiza. Asina mazuva matatu ndabva kumba kwemukoma kwandanga ndapotera. Mupurisa akasara achisvika. Mupurisa asvika akati uri musungwa wangu. Ndakaenda kukembi yemapurisa. Vakati nyaya dzako panapa nemudzimai wako dzanyanya. Semaziviro atinokuitai nekushanda kwamunoita necommunity. Izvozvi taakuchisungai. Asi nyaya kuti ifambire mberi mugare zvakanaka nekuti panogona kuzofa umwe munhu. Endai munokwira dare kwa mambo. Ndo vachazotiudzawo zvinoita kuti sunga yemunhu bata yemunhu. Nyaya iri kukonzeresa kuti madzimai angu anga achindirova nekundirwisa. Inyaya yokuti ndanga ndisati ndavabudira pachena kuti ndine mudzimai wandiri kuda kurora. Zvine zvikonzero zvagara zviripo. Zvikonzero zvacho amai ava gore ra 2018 ndichishandira kubhindura ndichidzoka ndaipedza basa musi wechina ndichidzokera kubasa musi wemande makuseni. Amai ava vainge vasingandipi bonde vachiti ndakaneta. Kubva ipapo muchidimbo amai ava vakatanga kunwa doro. Pari nhasi kubvunzi dai pamusha pari padhuze kana patinogara pari padhuze maitoona doro ririmo mumafiriji. Kechitatu amai ava ndichida kundopa amai mari kubhindura, mari yekunge tichibhadhara mashoko akambenge aitwa kumusha. Amai ava vakandirambidza vachiti
munozoenda nemukadzi wenyu wamuri kunzi mukudanana naye. Amai vakasvika pamudidira mafuta, but mafuta iwayo ainge asisapise zvavo, ainge achine mudziya. Tabva ipapo ngoti murume iyeye ainge achitenga mushopu matinoshandira, hapo haana kuuya, anonzi ngoni kamucheka. Banga rakadarika nepamberi pake, ndichiuya kungovera paruoko rwangu ndichirongedza zvinhu musheofu. Banga raishandiswa kucheka muriwo naamai ava. Mushure munge vachibvunza nyaya mudzimai wandiri kutaura nezvake. Tagara takadaro, zvikonzero zvakanyanya kuti ndigone kuzotsvaka mukadzi iyeyo. Amai ava vane nguva yekuti vakazoputsa foni yangu. Foni yangu yainge ine umboo hwemafambiro avaiita zvikare. Zvakadaro umboo hwandakabata, inini semurume nemudzimai vaibatirana pamwe chete, handina kukwanisa kushamura hapwa kuti mukadzi wangu ane zvaari kuita. Messages andakabata mufoni mavo ainge asingagoni kana kumatsanangura handikwanisi. Asi sisi vacho kana vari vanondipupurira vasingatye kuti yava nyaya, vanokwanisa kundipupurira. Ndakavaudza nyaya iyoyo, vakati chokwadi vanhu vanoti kudi garisanai. Takagara kudaro, pane nguva yekuti takambotiwomerwei neupenyu. Amai ava vakabva pamba vachindi kuenda kumba kwehanzvadzi yangu kumapurazi. Vaenda kumapurazi, vakasvika vachisiya chikomana changu chenhamba 3 pamba ipapo, vakabva vadarikira kuenda kwavakaenda. Vadarikira kuenda kwavakaenda, indichiona mazuva ati 1 day. Amai ava ndakazonetsa kufona panhamba yatsano yavo isingaiti. Foni yavo yakazoita musi wavanga vava kuchidzoka. Takagara kudaro, inini ndakabva ndazogara mazuva anenge 2. Takafonera tsano mushure mekunge tichinetsana neava kuti mafambiro ako handisi kuaona zvakanaka. Mushure memazuva vanga vatora vaenda. Amai ava ndakazonzwa foni yatsano vachindifonera, pamuri pakanaka here, ndoda kutaura nemi. Nekuti tsano ndanga ndavaudza kuti kuno hatisi kugara zvakanaka. Amai ava vanonzi pavakadarika vachibva pamba patsano vangu, vakapedza mazuva 3 vasipo vachitaura tsano ivo voga naambuya vanova amai mudzimai watsano vangu. Vakasimudza mashoko vachiti takashaya kuti tokuudza isei musha wavatete vedu ungaparari. Ndakazvibata kana nanhasi handina kukwanisa kuvaudza, asi tsano ndakavaudza mashoko iwayo. Vanogara kunonzi kwachani kumapurazi kusendinari. Ndingati ndingagone kuibesa nguva. Ndatenda hangu manguva. Ndivo pandakamupira dare, haina kuzobudira kuti tinge tichiuya kuzobatsirwa, nekuti vakatirwisa vakatidira peturu. Mupurisa wamambo vachigwandi pavakanga vachida kuvapa samono. Haina uya kuti ndizovarwisa, yakatanga 2020. Takachagaba mba. Takachagaba mba. Ndobva kwamuna chirungu. Kusvika muna November. Taita. Patatanga tichivhurai, tada kuti taura kuchakabatikana. Vakakwanisa kunditi hamuna mari. Tobva ndagara. Yakakwanisa vanhu vakawanda. Asi mari yaikwana yanga iri mugaba, yanetariswa kuti inga iri mugaba, yaikwana zva 1.5. Ndobva ndakwanisa vanhu vamwe zvanzi achishingirira. Achakudza kwakaita sei kwakaisa. Ndobva ndagara. Ndagara kudaro. Tichingogarisana tinetsana kudaro kwabvunza kuti mari makaisa kupi. Vaisa ndipindu. Ndobva ndasvika panguva yekuti ndakakomita suicide, ndakaenda kuchipatara. Ndanwa poison. Unoti upenyu hwangu hwandi kurarama hahusi kuita. Ndakati ngatingorambanei kana tichiita kuti tingaita tingorambana. Munhu akutaura kuti munhu mukadzi wadoro raitove shamwari yangu iyi. Ndaiwirirana naye. Pese pari kuti ndakaenda kusendinari. Ndaitofonera musikana nditi nditomuzva kuti nditohura
ndichida kuti vavarwadziwa ndobva tichidzoka pamba ndakasvika vakatambira zveshuwa zvakutaura kuti haunobvira mundira patinoti hanzvadzi yangu yakaudza kuti mafambira kuti hanzvadzi yangu hasi kuona musha shuwa tikagara tagara shuwa vakasvika pakunzi musikana uya mukadzi uya ane minhumba takagara navo tichingoita kunge kwangu kusiri kugadzana kwakanaka tagara tichingonesana tichirwa kurandowarova kurova kwandoita kuitsama nenyaya yekuti mari yayo yavakaburitsa pamba handiziva nanhasi kuti havakwanisa kundipindura kuti yakaenda kupi isi tichishanda tichiite zvinhu zvedu kuzoti vazosvika pakuya kunoku ndakasununguka musi wa3 July vakati vakanditora karanda ndasvika pamba ndakanzwa nevana zvandadedi vanga vasingarare mumba ndipo ndakatanga kubvunza shamwari yavo ndikati akasaga udzai mumwe nezvokuda maitaura handichada inozdzatwese tichingotaudzana same story kana vaida zvekurora ngavaroravo inondisiya ndotambura nevana vangu vaite zvemukadzi iye inondisiya zvekutaura ndichada svo ndakazvibata changa chiri chitatu ndabva chipatira manzi ndobva ndafonerwa neboyfriend yemukadzi wavo kuti mukadzi wavo achinditi ambuya mukuti murume wenyu haachaenda ikoko muchaita losi murume wenyu ari kutogara ikoko pangamusipomunyurukaranda aitoita se aitoenda ikoko ndati ini ndaneta nayo uchabvunza ndichada asi ndingatadzozvikondorora ndikasvika ndikavabvunza ati uchasvika pakubviswa mazino pamuita sei kwamuri kuenda uko kana mamuda chingororai vanhu unotishwira chirungu ndobva ndirova ndobva ndikavarume vane nhamba yaravo ndikavarume ndobva ndanaudza sisi wako ndobva ndati alright wakanaudza sisi wangu ndakabveka ndiende kupolisi vangandirove ndine 3 days munhu asati adonha kufa ndobva ndaenda ndichifamba ndiende kubastop ivangu vari pamba pasisi wangu sisi wangu bva wandiona kuti saende kumapurisa nyaya yakuti inopedzwa nekuti atiende kutaurizana ndobva ndichipita sisi wangu vatingatidzokere kumba patikasvika kumba paona havasisipo tiu ndazoona mupurisa unonga achika pamba achiti mukwasvika kudiwa kwamama polisi vakanenda kunenhasi right someone that would do it. What's the problem? She was dismissed like I'm torn from the set to roll that I but it's not like what to go and then it was holding on my phone. Mati? Dedi muri kuti kudina nanyaya mama muchiri kuvada here imi? Mama ndinovada zvavanotoziva kuti ndinovada sari kungoti ndinotiza hondo dzavanenge vachindiitira vanoita hondo asi mimi zvenyu manomumwe mukadzi ndine mukadzi wandikuda kutorora asi muda kutorora shuwa saka munogona here kuparika here dedi ndikutarisira kuti ndinozvikona kuti ndiri munhu iwe hanzina dedi ndoda kuparika akamboti nhasi derere mangwana kusadza chema ako asi ndo zviripo uri kuti kudi hausi wega auya pamberi pamambo achitaura dambudziko rese ramunoita ramese tokupedzisira ndabvunza kuti mukadzi unomuda akati ndokuda ndaifunga kuti nozvaangaita ndo zvaunoita zohwawa achakusiya but ati ndokuda nohwawa kweho saka ndoda kuparika aka uri kuti kudina dedi handikwanisa hangu kugara kubarika ngavandisiye zvavo ngavaende ngavaite free vaende havoko inandidi saka wagara wangu wasungamudika kana ndinoona foni ayo vanhu ndisingamunegara kana ada mumwe mukadzi tomuita se tomuudza atore iwe urambirei ini handichada murume wacho nokuti handikwanisa kugara naye haakwanisa kuchengeta titu ndidi nawe handiti waya kwamambo ndauya wadi kuti tange tagadzirisa nyaya ti munhu zvinofamba se kana uchitinzwa kana uri mwana anonzwa asi kana usingatongeki aiwa tongogamuchira zvaunoronga
Andifanise ndofa ndidi ndakapota ndafogara ndidi aiudza mukadzi iyeyo kuti murume ndiri kuhura ukuona ndiwo akatsemura imba yake ndianiko ndiwe wakatsemura ino kuda kuti wakaishandisa zvisiri zvemba yako wakatsemura imba yako anzi ngaiparare unoti kudii baba dedi handitarisiri kuti vangati imba ngaiparare nekuda kwekuti ndavekuda kuparika. Ndinenge ndichitotarisira kuti samai vevana vangu nemamiriro eupenyu hwedu hwatiri kurarama nemarongero edu neeji nevana vedu nekwatanga takatarisira kuti kuenda havafaniri kunge vachidaro, nekuti mudzimai uyu wechipiri handisi kutarisira kuti ane zvaachauya achikanganisa pavari uye kuti haauye kugara pavari. Hapana musi wandichakumbira ndichiti ndipewo mari yakati ndinopa mukadzi uyu. Ndakazvimirira zvese izvozvo. Mukadzi uyu ndinomuda, hama dzangu chaidzo hadzichauyi pamba pangu nenyaya yekuti last year ndakabuda pamba musi wa 3 June ndakazodzoka musi wa 27 July nguva yechando ndichitsvaka kuti ndorarama sei nenyaya vanga vachitaura nyaya yemari kushaika kwandakaita mari. Ndichiti ndinotsvaka mari iyo ndiuye nayo nekuti mumba manga musingagariki. Uchitsva? Ndakasvika pakupedza nguva yakati rebei. Chakazondidzora pamba mashoko avange vakuzotaura mufoni. Nekuzondoshandirwa futi kwandakazoita. Enda kumba kwako izvozvi unotambirana nezviriko. Ndakasvika amai vasiko. Nyaya dzacho dzakati wandei. Amai ndasvika vasiko vachinzi vane 1 week vasipo. Ndakabvunza munin'ina wavo kwababa munini kwavatezvara vangu kuti ko madzimai vakaenda kupi. Madzimai vakangobuda vachiti vakaenda kubhodha. Inini ndichizotarisa pastatus yefoni 3-4 days dzekumashure kwevhiki racho ndakanga ndatoona vari vari mubhazi vachiratidza kuti vari kutotiravhera. Papakatonyorwa mazita emashopusi andisingazivi zvinoreva kuti vanga vari kuri chaivo. Ndakavabvunza amai ava vhiki rarechitu vasipo pamba. Amai muri kupi ndiuye ndikutorei? Amai vakandisendera address yekubhulawayo kwavanga vari vachiti vari kugara nasekuru vavo. Ndakati ndaakuuya ndikutosimuka kuuya kukanzi musauye zvenyu ndiri kuuya. Ndakati aiwa ndinoda kutendeseka kuti mudzimai wangu uri kupi, hausi kuita zvezvikomba here, da kuziva kuona munhu wauyi naye zvechokwadi. Amai vakaramba kundiudza. Zvichireva kuti point yedu iri kuti mukadzi wako unomuda. Zvichireva kuti ndezvepasi pasi pemwoyo, zvichireva kuti barika unorida. Zvese wazvida. Ndakubvunza iwe mukadzi wako arikugara kupi? Mavillage kupi? Iwe unogara kupi? Iwe ndo mune shopu. Arikugara pashopu ndiani? Anomboya here pashopu? Anombouya. Anouya ndiani? Ndikutaura baba. Kutoti vabve vakabva last week musoitari vabva mutora kukarasi. Tanetsana nenyaya iyoyo. Ndati kumba ezvinezvi baba vari kuuya here? Havasi kuuya kumba. Ukapedzisira nekurara nemunhu? Ndichine nhumbu. Kana uda murume uri kuita sei? Hakuna zvakadaro. Vozi wauya kuno kudari kwamambo kutigadzira. Unoziva here zvairi vanova kuti mwana anda kuvhurwa nzeve kuti anzwe? Teerera unzira toda kutaura isusu, toda kutaura zvinovaka iwewe. Vanhu vari kuseka vese havana basa isu, wambona tichiseka. Isusu tiri kutaura nenyaya yekuti ndo zvavako, ndo zvatoda kugadzira izvo. But time yenyu inonyaya yenyu haigone kupera apa. Inoda nguva. Wazvinzwa? Inoda nguva. Iye mukadzi iyo shamwari yako waitaura naye? Izvo zvamunotaura mese? Right. Waya nani kuno? Vari mupisisi wako?
vari kunzwa zvatokutaura Sisonodza paduzera. hanzvadzi yacho ri Andradziwa mutongwa. Fred. Fred. Frediwo chovha kudhuze Kuvhurira vabereki vapindi. dzakaipa but hamuna kupedza anofanira kunenzokai panze mumutonga kuti arikugara chii kusvika kwakamuita endai mwete endai mesenawo panze Fredi gara pano mukuwasha wako kuti uyo aita mumwe mukadzi zvinoita kuti vanhu varambane achadzoka kuita mwana mudikero kana vanhu vauya kudarikwa mambo ari kunzi uyu pakauya mapurisa ekwamambo akavaisa peturu wazvinzwa but tambozvitarisa here izvozvo zvirimo muvanhu basa rendiro kugadzirisa mwana waari kutaura hanzvadzi yako akambowa nani nomukuwasha zvichireva kuti toda kugadzirisa nyaya iyo zvese zvekutaurika zvise zvanga zviri zvigumbu izvi kana vanhu vasingagari vese panzvimbo yakanaka pano kutaura pagadzirisike toda kuti iwe uye nohanzvadzi yako masisi vake ari panze wazvinzwa iwe uya nomukadzi wako yeye wacho iyo ndauya nawo sikuru wakamugaita ndauya nawo sikuru wakatakamugaita vari kupi shedzi yawe vakagara tsvagira kauswa ndaunina chovhai zvinotoita iwewe simuka ndiwewe uri kunzi uri kuti uno murume mazuva ano chovhai kumese chovhai zvinotoita hazvimbotadzika ndobasa rangu iro okwana inge vakadzi vako vese vakasvika hapana chinoshoreka nana gumeti zvese ungochinzwa zvangachitaura tiri kupanze ungori kurefu pano nyaya dzataurika dzakawanda nababa mudiki vako dzataurikawo dzakawanda nomunina wako tikasvika zvese tasvika pazvese patataura ndobva tabvunza uyu kuti unoda here mukadzi wako zvikanzi mukadzi wangu ndomuda asi ndani vakadzi vangani vaviri uye akati handidi barika tikamuti isusu zvausingade barika ndo zvatakugadzirisa izvo zvikanzi mararamiro tikati ndiyati kugadzirisa uye akabva ataura nopasi pasi pomwoyo kuti noi mukadzi uyo anenge achigara kwauye achigara kwake ndo zvaataura saka topaza here musha nekuti uye haasi kuda barika Ndinongauparara. mbomira asitaura newe ndikutaura newe Yanenge achipinda mukati memba iri kurwadza ndendisipo. right tikuendera mberi akatsemura imba kuti itsemura aiudza uyu kuti ndiri kuhura ndeuyu ndikozviona uye akasununga kuwana murume nekuti zvinhu zvanga zvabuda pachena akati murume ndamuwana atore nokuda kwei ina handikwanisi kurarama ndichinjani naye nei handitongokwanisa tezvaraimbobva hanzi toberai kuna hama inini anogara zvakanaka right nhasi handina judgment sei time ndine makesi akati iyi nyaya inoda mese makadai so ndokushedzai mazvinzwa handisi kumbopedza nhasi chikonzero time iwe uya nehama yako nasisi wako nodzimwe hama tezvara uyai naye munofonera uyu ano magirazi vamutora nhamba dzake amuti ndiyani akaita nyenyu munomufonera ndofonerwa musi wefriday thursday kuseni ndokudza kuti ndadzoka kuno kubva kuparliament ndokutaura kuti uyai kumba kwangu taura iwe murume uyu ano mukadzi wake uyu wakamuda ano mukadzi wake wazvinzwa unozviziva sinzi waiudziwa saka tinosangana chakushedzai totaura uenda unochengeta mwana mushe kuita kuti mukaka ubude ukaita shungu mukaka ubude kuti mwana yakure
Akauya kumba mugamushire kusvika tataura. Iwe pota uchienda kumba. Wazvinzwa? Uyano mukoma wako tosangana musi wacho. Iwe uyai. Chakushedzai munochaira foni uyu mumagirazi mazvinzwa. Weekend iyo ndofana kuwanika. Moya kumba. Mukana manzi 8 o'clock musazononoka. Ndeita kuti basa rangu rakaita sei? Rakawanda. Mungangogona kuti munhu weye basa rangu rakawandisa zvisingaiti. Bozi mangwana chaendeni. Ndofana kuti mani yandamu Harare ndakumanyira kuparliament mangwana ndine committee na 10. But ndine zvimwe zvinhu zvanditi basa rangu rakati wande ndafunga ndataura zvinonzwika. Ndai kumba. Musapopotani ende tinoda kutarisa kuti pano pango uchinzi unohasha unodi tino zvati kutarisa pauri kubva nasi. Enda. Anombovata mwana ashushurudzo here mwana? Achauya.